Zamira pamberi pedera mapungasi. Zamira pamberi pedera mapungasi. Yesu dara ndechukwaji. Yesu dara ndechukwaji. Kenya bachabatwa nemwazvo. Ndikanye bachabatwa nemwazvo. Mwari alibatsirawo. Mwari ngamubatsirawo. Pamusoro echangano. Zita rangu ndinonzi Chauyawo Nyashimo. Ndakamirira nzvimbo yepaNyashimo. Tine mwana mukoma wangu. Dango remubamiro. Anzi Wayne Nyashimo. Wakapara mhosva. Akauraya munhu pamutare. Saka takazoenda kune munhu anga akauraya kwacho kumusha kwake kuPlumtree. Tasvika kuPlumtree. Takasvika tikapinda mumusha tatina baba newakoma wamwe watatinavo. Tapinda mumusha mavo wakatanga wamboita chivanhu chavo chavanoita ukoko kuPlumtree. Tapinda kwakauya mumba mavo matakapinda mamune chiremba wawanga wanaye. Saka wakangoti isu musha medu tine zvemo, tine ngodzwo dzedu dziri muno. Imi mune zvenyuwo zviri kumusha kwenyu. Saka imi tiri kuti imi muendai munofambe, isu yasaka tifambawo. Tozoita sei? Tozoya tosangana. Saka tabva ukoko, I think shoko rakasvika rakadzoka kumusha kune vamwe vanga vasiko. Ndo zvataurika kune kwatakapara mhosva. Saka zvakazoitikawo pane muzukuru wangu akashayika. Saka pandakaenda kurufu ndakazoenda ndikataurana nababa ndine mukoma nevamwe ana tete. Tikavatsanangurira zvakaitika patakaenda kuPlumtree. So ana baba patakataura navo, ana baba vese vakaita sei vakabvumirana nazvo kuti aiwa ngatiite sei tinofanira kufamba. So tikatati vana baba vabvuma. Tukataenda patadzoka edu kwataidzoka. I think pakapera kana isiri 2 weeks or so. Patazonzi kukazoya shoko. Tukanzi ana baba vari kuti vagara sana baba. Vari kuti satiyaiti sei hatisi kufamba. Saka isu nyaya yedu ndeyekuti tirikubvuma mhosva yekumwana wedu akupara mhosva pakapondwa munhu. Ava vari kuti tifambaiwo tisangane so that tigadzirise zvakaitika. Ndo pane nyaya yedu mama. Vana baba vacho chakurambira kufamba kuti iye hatidi kufamba kana kuti nyaya yawo iri papi. Because kana kuti mimi muri kubvuma kuti zvishongo makadi makauraya. Makatoenda kumuri yamakaurayira iyoyo mukazvipira. And it means you are quite sure mwana wenyu ndiye akauraya mune mhosva. Saka imi kana makunzi endai mofana, chikutaurwa apa kungotaura iverification kuti ndai moverify kuti zveshuwa isusu zvatinazvo kuno nemi zvamuinazvo zvakafanana here, kuti muripe mukuziva kuti zveshuwa chatikuipa ndochi ndizvo, which is correct. Because what tinowo dzedu ngozi. Saka kuti tizive kuti iri kubuda yepi iri papi kana kuti iri kubuda sei hatizvizivi. Saka chikubatsira kuti endaiwo toendawo then tadzoka toti zveshuwa tese tawina. Saka dambudziko rana baba vari pana baba hakuti vakamira na baba. Baba mukuru wacho ndiani kana baba? Wakuru wacho ndio watuda. Namira pamberi pedera mapungasi. Mira pamberi pedera mapungasi. Yesu ndechukwaji. Yesu nditakuda kuchokwaji. Kenya bachabatwa nemwazvo. Kana ndikasabatwa nemhosva. Mwari alibatsirawo. Mwari ngatibatsirewo. Muzukuru wakakana nemukomana. Mirai zita renyu first. Zara Stanislas. STANISLAUS. Azvita. Taura yeye. Muzukuru wakakana nemumwe mukomana ndokusvika pakuuraya. Vasvika pakuuraya takabva tatoenda kumusha kuPlumtree kune kumusha kwemwana wacho iyoyo. Tikataurirwa kuti tikabvuma kuti zvakaitika. Zvino todii? Kwanzi imwe mufambaiwo, iwo wachafambawo
Wakumusa kwawo ikoko wachandotidaidza kuti chiuyai tiende kumusa kwacho totaurirane kuti pani muripo wobviswa muripo. Okay. Ndozvo Ndizvo zviripo. saka zvomakazienda makafamba. Hatisati tafamba. Musati matanga mafamba. Tati kutsvaga mari kuwana kuti vatitope mari yekuyeyo. Zviro zvakazoshamisa ngezvekuti takazonga taakuyai kudai kwamutasa. Zvakaitika rini? Zvemwana izvi ndinofunga kuti zvinoitwa almost a year. Kumabva kwana kune kwamakaurayira Plumtree makabva rini? Kuplumtree takabvako tibva two years ago. Hazvimake sense kana muchiti makabva ku 2 years ago asi munoti munhu akafa yeye ago muruti handikuda zvakataura mambo vakafa rini ndabvunza kuti munhu akafa rini mukati yeye ago ndochiti makazi pamakaendapo makazi chifamba irini pa 2 years saka muruti vakafamba munhu asati batsirai baba magezi batsirai baba unganya yakaitika muna 2023. Alright, ndini David Nyasvingo. Ndikaiti batsire baba ndinga vavhiringika pamagetsi kubva vabatsira nekuvhara mabhatani. It's okay, it's all right. Dari pamusoro idari nyaya yakaitika muna 2023 na November 2023. Saka takatora nguva tichiedza kupushana newemhuri anga akamirira wandaigona kubata mamutare. Tikazowirirana musi wa 6 April 2024 ndopa takazokwanisa kuenda kuPlumtree kuti tinonyaradzana nekubatana maoko nekutsvaga way forward. Ndofunga ipapo ndokwanira batsira. So chakanga umva chati chekuti kana utotora kuti makaenda 6 April 2024 apa we're almost into April. Saka 10 months munondotsvaga mari ndizvo ndara mari kutibatsirane titaure chokwadi kuti issue ndeyemari here kana kuti pane zvimwe zvisiri mari ngokuti tikati imari handifuni kuda baba nyaya yenyu yekuti hamufamba mwaane gore musingafani inyaya yemari chete here kana kuti pane zvimwe zviri inyaya yemari. Inyaya yemari. Saka nhasi uno pakauya anoswa vana vese vakati mari iripo unofamba. Wakati pariri ndofamba. Wakati mari iripo vanofamba unofamba. Aiwa, musabvume zvikweni. Musazvimanikidzirwa. Because mukazvimanikidza mozotadza kuita zvotaurirana. Isu tichazotsvaga kuti kana makati mukuenda maenda here kwanzi ngozi yatikuda isusu ndechekuti mukatarisa ngozi haisi kuafekta imwe vanhu vakatagetwa nengozi iyoyo 1. Saka zviri kwamuri kuda kuti havana utsinye here kana kuti kana paine zvokuswirira nazvo zviri nani kuti vana vazive kuti vana ehe munhu akafa zvishuwa asi hatisi kuirana pakati ndiri nyaya yogadziriswa once and for all panoti muende mozofamba mambo ndiye akandimanikidza kuti ndienda sindakandisingana izvozvo hatiri ndosakuti isusu inimi kana muri kuti muri redi kuenda handiti hapana chakashata kana iri ishu yemari handiti mari yamunotora nezvayo yanga yambudzi mari tinombonga tataurirana kuti tobvisa mari asi chakatika kubva kwamabva Plumtree chakati imimi sana baba newana mataurirwa kuti dai mofamba
chakakutarisai kuti mabva kupulamusi mumbogare pasi muchironga chii because getsekei munoratidza kuti after pulamusi hamuna kuti mazomugara pasi kuti muronge kuti taakudii makagara here after pulamusi takagara tabva kupulamusi takavati takurukura mumusha kuti ndiro zvaitika pamakaronga makurukura makanzi mari yemuri kuda imari iri kunetsa kunombotaura kuti hapana makambotaura kuti imari saka mari yemamurutsvaga yamamakamirira ndeipi mati imimi chakati musaende kofamba inyaya yemari ndochibvunza kuti mari yacho yamakakuita kuti kubvisa mari yakati imari iyi mukati andinaombotaura kuti nyaya yemari ndochitika saka mari yemamurutsvaga imi mamurutsvaga ipi yamakamirira tandiri kutsvaga mari yekuti tifambira mari pamusoro imamo zita rangu ndonzi Clemens Nyashumu. I think zvataurwa zvese pane zvakaitika ndizvozvo. Zvakaitika patakabva kuPlumtree takataurana nababa tikati nababa hatifambei. I actually spoke to baba. Baba kuti hataenda tese kuPlumtree. Tikati nyaya ndoiri. Ivo vakati patakabva kuPlumtree vakati ivo vakudzoka kumusha kunotaura nevanin'ina vavo. Vanin'ina vavo vana vanin'ina vavo 4. And then panapa vanin'ina vavo 4. Saka vakati vachataura navanin'ina vavo toita an arrangement yekuti tifambe. Then what happened is a week vadzoka kumusha vakazondifonera zvikanzi no Clemens isusu tagara pasi nevanin'ina vangu taona kuti zvekufamba zviri kucreata friction in the family vanhu vakutanga kunongedzana and so forth. Saka we've decided kuti kufamba imimi kana muchida henyu meaning myself and my brothers and my close family famba henyu but isusu tinozokubatsirai pakudi kana pauda kuzotuka muripo. So the issue yemari to actually expand panozvatano bangu pa issue yemari what happened is pakaitika nyaya iyi family yese extended family takataka kucontribute mari tikatanga kutoichengeta kuna bauni vamwe bauni vedu munin'ina wana baba tikati bauni muchiita ibvesa muchengete mari but aichengeta mari tisina a figure tichiti isusu tichazonzwa kana takunzi taakufamba mari yachibudiwa imari kana yatingi tacontribute iri shoma then totsvaga toendera toisa imwe kuti ikwane. So the issue mari to actually answer this question hainge aisipo, it's not an issue haisiyo yakatadza kufamba. Nyaya yakatadza kufamba nyaya yekuti ana baba vedu vanga vasikawirirana. Among them from zvandakanzwa ini ndezvokuti vamwe vakati isusu hatichafambi takuenda kuchechi. Tikati aiwa kana zvirizvo then vari kuda vacho we even offered tikati saka vari kuda vacho vakufamba ngatifambe nevavo. Then tozodzoka todi toudza wese kana unanga wasina kuenda vacho toudza kuti ndozvataura. But then baba vakazondifonera inini I'm going back vakazondifonera vakati aiwa isusu tadecide kuti hasikuda zvekufamba. Saka because zvinoita some unnecessary issues which we don't want to deal with as a family. So ndo nyaya iripo. Saka ndo zvakatadzisa kuti tifambe. Up to now tachingoita that tug of war yekuti tiwirirana kuti tigone kufamba. Right. Issue iripo ndeyekuti murudzira ne1 issue anzi saka kana muchifamba munofambira 1 issue but zvekuti wamwane zvinhu zvaina zvimabhashi mavo zvavakushora zvinosvika zvima zvabatwa it's another issue because mubatsiri wamuri kuenda hamuri kuenda kuti mubatsiri akuvhundurire izvo zvino munhu ai muri kuenda kuti mubatsiri aite sei akusimudzirei nyakufa chete kukusimudzirei nyakufa chete nyakufa wabva kutaurirai zvarudini zvaruda chete dzimwe dzese haabati unless kana munoti mimi mune dzimwe nyaya dziri mumusha
dzamuri kuziva dzakaburitsa kuti mukoma 19 akangova kuti pamwe mune dzimwe nyaya dzemumusha dzamuri kuziva saka muda kumateka advantage kuti patiri kuenda nevarume ava tobva takubatira imba. Yes. So it's also issue yedu kuti no, let's deal with one issue at a time. No, kuti varume ava was comfortable. Havasi comfortable. Why? Because mumwe naumwe nebachirake. Saka mumwe naumwe ungofungira kuti ndikasvika pamukangu kandina ukeraki kaya kachapa kazi ndo kakonzeresa kana kuti isusu issue yedu kuti kana taenda pamubatsiri munozova baba mambo Stanley issue yedu ana baba understand this issue yedu yamukuenda nayo pamubatsiri i1 chete. Hamuzi kuvhunza zvimwe muri munodhana nyaya yemufi chete. Chamuri kuda confirmation and because apachokwadi munachogara muri kuziva kuti makauraya kuti makauraya mudini muri kuzviziva asi chamakuda mhora kuti mufi yakupei direction yekuti pamuri kuenda kuplamuti and ndichada chakati nechakati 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 ava vari kuplamuti vachifambawo vachataura kuti the same thing nemufiye kuti ayo inini chandoda ndoda chii chakati nechakati nechakati zvova zvadini zvova zvafanana mumamazva kuti chinhu chamuri kusenzera mese chinhu chii what no nyaya cheteriko iyi yefear of the known ifear of the known ndo yakuita sei yakukwadza ngozvana baba vakumwe pamwana wakurongerai aiwa for now you are safe mwana baba ari kuenda kuti nyaya yechi yemufi chete asi if the need arises kuti mabhachi mubvise yaimwe futi chii stage asi for now wana baba play your part as fathers sekuenda kwamakaenda kupi pamuti chipedziseka nyaya saka kana makuti hamuchadi kufamba asi makamboenda kulamuti so it means kuti makaenda naduresi hamuna kuenda nemwoyo wenyu wese mamakaenda kulamuti makaita zvokuti todini chekuita hapana ngatingoende since kupulamuti yanga isiri nganga and you surprised kuona mune nganga kuti mukicheni vamafunga kuti nganga iri mukicheni mune chatifungwa ndosaka musadudzirwa kupulamuti amuno surprised ngozvama kuti ndidzoke kupulamuti wamwe wachati mapungura angu rarwadza kana kuti mai haazogwa zvakanaka aiwa itai chinhu chite sei zvazvisina kunaka ine kuti mufambe pamwe kutarisa kuti imimi zvamuchaudzwa muri kuno zvinonofanana iri nezvamuchaudzwa vanhu vayo ukufamba mese imi mhosva yenyu wakavhumagara ndii uda kuti mukataure zvaakuda kuripa handonyamuruda zvaimbogarwa muri pamwe pamusoro wechingani patakaenda atinge wakanatsotsanangura zvakati wakati reason yakati isu tine zvedu zviri muchamubereka itifambe pedu tega handiti wozo wakati wada kufamba pawo wega vakati nekuti mune zvenyu idai munofamba penyu mega but patichazosangana handisafambawo iwo afambawo patichazosangana kuplamshi vanotomutsa mufi wavo handiti havasi vanotaura zvavanoda vanomutsa mufi wavo mufi akamuka ndiachataura kuti zvakamira sei kuti ari kuda chii pamwe pacho anogona kutaura kuti hapana chaari kuda so aiwa iwo vakati kwenyu bcause munhu akataura hatisizvo isatakangogarawo mubomo nganga endo yakati kwenyu imimi mune zvekumusha kwenyu zvakonzeresa kuti mwana wenyu apare mhosva iyi handiti but wedo mwana musha munomu mune ngozi dzirimo because prior mwana waye afa mukoma wake akaurayiwa for the same way gore ranga rapfuura saka vakaita gore saka ivo vari kuti isusu tikuziva situation yedu atinayo handiti but imimo mune problem mune ngozi dzenyu dzamunadzo saka endai mumburuka sezvenyu but pamunouya tinosangana pavakataura kudaro tese takagutsikana kuti zvavari kutaura vada kuti tese vana vapano panofamba
nyaya dzekuti root cause yakati mukomana chii isi ndo zvatanga uchizivawo because ana baba patakataura navo vakatanga vabvuma because ndakataura navo vari vese vakabvuma vakati tinoita se tinofamba hapana ishu yemari yakataura handiti but ndazobva ndaenda ndakazonzwa mukoma kuti aiwa ana baba wafona vakati tata tiri kufamba but ana baba vachadi kufamba but sisi sevana navo takuchiti aiwa kana pane chikonzero chinhu chakaita kuti mwana aiteka ngachibude pachena mhosva tinayo hatiswiramo but chikonzero ichi chikasagadziriswa kuzvikaitika futi ticharamba tiri vanhu vari kungoita basa rekufamba chinei saka chatoka taka kuziva ndechekuti kana ana baba vachiti havasida kufamba ishu nemari ishu haisi mari kana tatenderana kuti ngatifambe ngatirege kutowestirana nenguva tongata kukumbira mangu because isisuka hatizivi kwekuita se kwekuenda moti padirection kuti enda yapa totobva tatongotanga kutongoenda tizivi kuti zvakamira sei. Vana baba ndofunga varipo handiti vana baba muripo ngatisatenderereka ukazotsvaga vanhu vasipo pana baba muripo michititaurira chikonzero chamusiri kudira kufamba vana vari kuti ngatifambe imimi moramba chitauriraika imimi vana vacho kuti chii chinhu chamusiri kudira kufamba one by one mese muripo titaurirei muripo vacho ari kuda kufamba kuti ndikuda asi uda kuti pachikonzero awe wemari ndokunyeporwa hapana nyaya yemari mari yako mda ini nechitendero changu ndakatangerwe kuti handiendi kunaka asi kana wadari basiro ndinoapa asi ini handiendi kunaka zvaindi kubatsiri mabo vanhu vakawanda ndo kwatinorasika muruzwa musanyepere mwari muri kunotongwa namwari nenyaya yekukunyepera mari crying louder than the belief kuchema kudarika wafirwa ndo zvamunoti mwari ndiye ane mwana akafira pamuchinjikwa kutiponesa chii chese kufira zvivi zviri kutesa asi mwari haachemi muchemeri wamwiri maakuchema udarika mwana wacho imini munhu n'anga nesvikiro zvinhu zviri zvakasiyana unozvabatwa ndikubatsirika svikiro haripi mushonga chinopa mushonga in'anga svikiro harirombesi chinorombesa chii kwamuri kuziendai hamuti kuziendai kun'anga ba muri kuzi endai kusvikiro rikubatsirei kusunudza munhu uyu mubva mataura iro richitaura nemunhu because svikiro nemufi communication head departed nesvikiro iripo iri open saka svikiro rinenge richitaura on your behalf vanhu avauya shamwari yore bhuru wangu ona zvazodai tiri kudini nenyaya yako tiri kuzoti takakanganisa takadai iwo todini wachitoita conversation imi makadini mabva ipapo hapana chekwanyora hapana amwa mushonga hapana mangoudzwa chete what you are supposed to see chete saka ipapo munotaura kuti chakubvisai bhachi reubvuchi hamuna chinhu zvabaita bambo hamuna kubviswa fodya hamuna kuita sei chenyu kungoswa kudai wari kubvunza wakadii wakagara chatiri kudai isusu ana baba kuti chii nzeve dzenyu dzidini dzizwe kuti zvataurwa pa ndizvo here okay saka zvakadai zvatopera hapana chekwanyora hapana adini hapana mukona izvi zvekuti chitendero wakawanda uri munozvisa kupisisa mudenga mark my words wakawanda wenyu muri kunosvira chinhu 1
chekunyepera Mwari. Ndiro dambo renyu wakawanda munomu. Ndiwo katsvire kamurikuita. Munopfeka mabhachi ekunyepera Mwari. Munogwadama nemabvi ekunyepera Mwari. Munoshamatata nendimi dzisingaexisti muchinyeperani Mwari. Munoregera kubatsira vanhu vanozi nakubana naMwari. Batsirai muchinyepera kuti Mwari wangu hazvo. Mwari pese paroda kubatsirwa anoita sei? Batsira. Nyamwe Bhaibheri rinotaura wani. There are more blessings in giving than receiving. But imi muda kukomborerwa nekuita sei? Nekutambira. Makataurwa nemashoko nevana izvi kunetsa. Kwamuri zvatokwana it's okay, ndini baba okay ndazombo. Asi handiendi ndamo. Wapa here kana kuti watora? Watora mashoko asi wadzorera here kuti mashoko abatsire vana? Hauna. Asi woenda kuti musoe Sodomu zita raBaba neMukoro neMweya Mutsvene. Amen. Wodzoka kumba satisfied kuti I'm a Christian. No. Mukaerenga Bhaibheri kwarinotangira, endai kuOld Testament. Kune maprofita aikoona Elisha. Kuna ana Elijah. Asi munoziva here kuti shawi raElisha kuti ribude, chii chaifanira kutanga chaitwa? Paifanira kutanga kwaridzwa hosho nengombe. Kuti shawi radini? RaElisha ribude. Shawi riri recognized nani? naMwari. Munhu ane kazita kake kechirungu ainzi a minstrel. Ndiye munhu angaine basa iroro kuti Elisha wagara kuti shawi ribude. Keche ngoma kubude. Keche. Asi mimi nhasi munhu unomira pamberi pangu uchita muri dzingoma. Saka Bhaibheri ramuri kuerenga ndiripi? Bhaibheri ramuri kuerenga imimi nderipi? Musachuze zvamunoda muBhaibheri, mosiya zvinoda Mwari. Torai muBhaibheri zvinoda ani? Mwari. Ndiko kuti murarame. Mune rufu imi, maoko enyu ese akasvipa, maoko enyu ese akatsuka, wandopenya tsvimbo. Whether ndiwo wakabaya nebangara ndiwo wakachaya netsvimbo kana kuti asi maoko enyu ese mhuri adi asvipa. Zviri kunzi chichenesai chi maoko enyu kuti vana wenyu vararame zvakanaka. Moti inini chitendero changu. Wana ava vari kuuya kwamuri havasi vana vaMwari. Saka chitendero chenyu chisingadi kusevha vana vaMwari ndechipi? Ngatisahwande nechii? Mwari wekuAnglican ndiye Mwari wekuMethodist. Ndiye Mwari wekwaMwasha. Ndiye Mwari wekwaJohani Maranga. Ndiye Mwari wekuMasowe. Murunzwa? Dai kuchechika yaizi chechi haichinji. Chinhu chiri chisingachinji. Muda musisava nemapostori aro chaiva baba. Takakura tizi mapostori hauri TV. Haanzwi radio. Asi izvozvi mupostori asina radio kana TV mumba wake ndiani? Mupostori asingaoni bhora ndiani? Ngatisanyepere kuziva zvatisingadii, zvatisingazivi. Nyaya apa iri very simple. Hakuna munhu ari kunopihwa mushonga, hakuna munhu ari kucheka wanyora, hakuna munhu kungozi tauya semhuri. Togetherness. Kombogara korotaurwa zvodai. Muda shamwari watii? Mova mataurwa zvodai. Ndini yakaita zvakupera. Ko kudya tisati kwatara. Une Catholic. But 24 now, don't think about Catholic wako. No. Catholic wako chimboziana kana nguva yako yekuti Catholic wako adzikiswa yakwana. Ichaita sei? Ichakwana. But not now. Izvo zvitiri kudhira nehwanji
ishu yemukomana yupe mukaona munhu uyo watinoshedza panapa chiremba uya kusanjira no kusanjira hacheki munhu mune munhu akazobata pana pakachekwa nyora ndi kusanjira ari kweli kana kudumiswa poya uri kweli kana kupiwa mushonga kusambo uri kweli hapana why isviki haisinaka ndinoda baba muri baba muzwisise kuti difference between ng'anga nesvikiro zvinhu zviri zvakasiyana. Chitendero chenyu hatisi kuti mudai muchitendero ayo, asi ndiri kuti pamune muchitenda kuna Mwari itai muchiverenga kuti magwaro anu aMwari muchiazwisisa. Alright, izvo makaenda kuPlamuti mukasvika mumba muine n'anga, makasvika muine n'anga kuPlamuti makapinda here mese mumba masvika vanhu makabuda kati asi mumba makapinda here mese magara mumota iyo ng'anga pane akabuda here kusvika yapedza kuti zvakataura ko kana chitendero chenyu chisingabvumisi musina kubuda because maifana achibvumiri andizvo isusu tiri panze iri pawindo tindozwawo zvomuita tai takamirira tiri panze tiri asi makazwa kusvika zviperi makagara ndo pakabva fiye yenyu yekuti kataoneka kuti munhu tokoswa kubatwa nezvimwe zvisasika kubatwa of which is not right. Zvinhu zviri simple baba, hapana munhu akupiwa mushoka, hapana munhu munongopiwa guidance kuti nyaya yenyu chiite izvo kachiite izvo. Saka muri kuti izvo zviri right now because ndinoshamisika nevanhu vakawanda vanoti aiwa ndiripo I can give you my kombi ndokwanisa kupai mari yekuwedzera kana pakazwa kudiwa mombe ndinotenga mombe, pakazwa kudiwa mbudzi ndinokupa ichi mbudzi. Saka uri kuti ukapa mbudzi yekunoshandiswa kuripa ngozi, whether uripo kana kuti haupo waripa ngozi, whether uripo kana haupo mari yako yakamirirani iwe, contribution yako iyoyo ndiyo presence yako. But you are saying you are willing to contribute in any way. And meaning kuti mumwoyo menyu mune munhu wamuri kunyara kana wamuri kutya kuti wakazozwa. But for your information ndikutaura mapriests akawanda mazuva ano akuparidza nyaya chikristu netsika, ende pese pari kumigwa munhu mazuva ano nebezo munozwa mufundisi anoti vanhu vaMwari vayo pangu inini sevhisi yangu chechi dzadini dzapedza, chiitai zvenyu zvichiwanchena. What does that mean? Simple. Taurai mambo watu wanabaya. Changamire mafa definition. Matsanangu yapinda musoro kana kuona umwe wari muno mutaro wazvinzi kana dakota subdictionary svikiro nen'anga zvakasiyana. Saka wari kuti tiri kuenda kun'anga hauri kuti kuenda kusvikiro kana riri svikiro prepared isvikiro iri harisikuda kurapwa kana ari masana inokuita kushopera kurapa saka ikuda kuenda kun'anga muda kurapwa pagarai basi baba inini iri muningina ho motera mashure mangu inini anobvunza kuti chikonzero chokuita kuita ngechii James Yampshiba togara sei James Yampshiba uyu mukoma wangu ndiye mukoma wangu uyu wongotera mashure mangu ava vanhu vakuda kunzveka isu hatinomboti toda kuenda kun'anga takati hatifambi ende tingodaira kuti takakomborerwa ngokuti vari kupura mutiri wakanga wakasununguka wakati uyai
nyakufa uyu uchataura kuti ndiye here wakandiuraya uyu kana kuti ndomwe semungutse panhu pakawanda wanda zvino kushedzwa uya kuna wakundotedza tedza isu kubve kufamba ngoti takuti takuna mari nyakuuraya mboripizo ati akauraya wachizvarwa mwaina munumina wangu uri apo ndati nyakuuraya ari kuri akauraya wacho munzai baba wacho baba yachataura ndiye baba une mwana wakauraya baba wenyu uri baba wenyu nyachimbo chausi wenyu wakatiza apakaita nyaya iyi saka kwari kwacho ini handikuzivi kuti wakaendepi mupenyu here kana ani mupenyu here ini handikuzivi saka ndio mamiri akaita nyaya ino nhandawariti kuti iya kana wenyu wacho atori kunze here kana kuti ari papi because ndaumuzwa kuti wenyu wacho urapa saka kana yakadaro it's okay saka ndikuti baba utanga wati it's okay baba wetu wati imimi it's okay baba wechitiri tauraiti imuchimogare pasi kuda inoda kuzwa kuti ndodzimaikolonyasi amabhradha sangu ndinokupedzisira ini chinondinetsa ndezvekuti ati tinogona kufamba kana mukoma wayo angati handigoni kufamba asi anga asingamisi pakuti rege kufamba taingofamba tiri watatu hatiri 4 uyezve tida kunyatsonzwisisa kuti mwana uri kunzi wakabatwa mwana uyu paakaponda munhu abvaandiswa kujeri apo kurimind asi kuzobva kurimind apa hatazozwa kuti zvakafamba sei asi iye zvino tiunzwa kunzi ari kunze sei akambosvigirwa aiwa zvinoitika muteni vamwe kana akaenda kukoti anokwanisa kungapiwa bheo saka apiwa bheo wobva atiza ari kunze saka izvo zvinhu zvanenge ainzi akaskipa chii akaskipa bheo saka watoo nemhosva kutoo newarrant of arrest yake kuti paanongoonekwa kutovhariwa because haana kumita maconditions ebheo because bheo ino unopiwa maconditions ekunzi takubuditsa bhadhara mari yakadini yakati as surety anditi wabhadhara mari unake of court as surety anditi wanzi unofanira kuuya kunzvimbo yemapurisa uchiripota kuti uripo musi weWednesday wega wega neThursday yega yega neFriday yega yega nenguva dzakati saka iwe unongoenda kukamba yemapurisa ikoko kwaunenge utaura kuti uripota wosvika uchitaura kuti chii ndiripo ovhaumaka uchimirira kuti nyaya yako izopinde kupi kukoti kuti uzopiwe judgment saka munhu akabudiswa ipo pabhadharirwa bheo ndo pane nyaya dzevanhu vakawanda kuti munhu anobva adini obva atiza obva atobuda munyika kuenda South Africa kuenda asi kana atodaro chete atobva atosvika pawanted persons list nekuti akutosvaka nemapurisa kuti paanongobatwa pese hapana negotiation paungobatwa nekuisa simbi dzemumakomboredzi omaoko obva atopindwa mukati atoone another charge pamedha yake atoone imwe charge futi pamusoro saka ini ndikuti his whereabouts handiti harisi dambudziko redu izvizvi zviraiti nawo nderekuti uyu nyangwe tisakamuona kana kuti tamuona toda kugadzisa dambudziko riri pai raakrietira muchii imi pane zvamusina kutaura hamuna kuti paposition yenyu kuti mukazibuda yapo nokudini ekuti dzokorai zvakaranda nokuti kufamba muruda here chaizvo ndopane nyaya idaiva watambira kuti akamba pamusoro ichangamiro zita rangu ndiDavid Nyasi ndinodaira kuti tsumo yamashandisa yekusha kati kwechere kungaoneka katuripo pakati pedu pane wari kusha kufamba nokuti
takazonzwa vana vava kuti vana baba vakaramba kufamba zvatisina kubvunzwa ini pache zvangu handizivi kuti ndakaramba kufamba. Saka munhu wani akakufunga kuti nganditaure kuti hakuva saka munhu wani unotonga mhuri yese. Nyaya yapera so ini ndiri kuda unokutumwa nebataura kuti baba mukoma wedu ndiye wababa wedu isisu zvisemo zvatinenge tiinazvo tinoenda kunani baba ndiye wababa baba wedu hapasisina baba tiri kutambudzika nezvakati zvino akanzi kuti baba haafambiba imimi kani ngoti haari kudaba chikonzero choti ari kudaba ngechii ndatovirana baba wati kusvikiro kwatikuenda tikuenda andizvere baba baba wati ndatorei don't worry takuchiti isusu wakoma tikubatsirei kuzviite fast kana rekonfeme yangu mukomana achisvika muhamatombobuda moenda paseda muhamatobatsira. Okay, Mambo, ndaida kuemphasize also on one point. Ne problem ne mhuri yemufi. Vari kuti iyo kutiza kwaita mwana wedu it's a problem to them because vari kuti iyo kuti vanyatso kuona kuti sisi we are remorseful. Vaida kuona kuti vaida kunzwa kune munhu wacho akapara mufi. So that one is also an issue kuti ivo vari kuti blame kuti imimi wenyu ari panze. Saka how then do we actually talk to each other? So there has been a delay because of that issue. I don't know what mambo wepo huko ndeni hapo na dibidi. Ndiani mambo? Dibidi. Ukubla msingi. Chakaizi zalashika na dibidi au talk to bidi. Okay. And so that I control one huko. Because obviously issue matemba. Okay. Issue matemba. My emotion. Yes, my emotion. Saka but nini amekuchi imimi makatwasa kusvika pamba kugamuchira yes so it means kuti dambudziko kusvika pa munashi amuna dambudziko izini chataura namambo ikoko ndichagire kuti mambo ikoko ndiani ndobva ndataura takubatsire kufaite chii pasaite maishu dzisina basa. Inini sababa yemwana ndine shungu yakakura maningi yekuda kuziva chikonzero chakazoita kuti mwana wangu asvike aponde umwe mwana we1 kusvika pakufa. Ndichipa inini personally I don't like that statement. Inini personally statement yenyu handifaniri. Why? It's because indirectly you are saying something. Indirectly, muruti mwana wenyu pane akakonzeresa kuti mwana wenyu azouraya. Saka izvozvo hazvina kunaka because maakutonongedza mune munhu wemaakutonongedza kana kuti maatone suspect already, which is wrong. Imimi semuridzi wemwana akauraya chii anditi chachakanaka kuti mimi just watch anditi muona maevhenzi achita sei achita nko musatsvage zvakawanda the truth will come out. Chokwadi chinodini because pasvika richasunudza mwana richitaura anotaura zvese. Kana kubvunza mubvunzo munomubvunza zvese zvinobuda. Yes. Kana vanhu tiri kutsvaka konzero handifungi kuti tinofanira takatemerwa kuti chikonzero chenyu unofanira mutsvaka makamirira apa asi uku musasvikepa muruzoona. Ini ndiripo kana panyaya yekuti svikiro rega ndiro richatipangidzira kana kuchitsanangurira nyaya iyi. Handioni chakaipa inini mukutsvaka kuti kana chiremba kana aripo aonana papanguisa handine weni vanhu vanofungira chakaipa no other zvakafanira and iwo unofunga kuti vanofunga uchindiwa zvakafanira but ndiri kufunga kuti panyaya yekumajeneraliza kuti inini ndoda ichi asi ichi handini. Do not understand something.
all these people are coming together to assist you. Mune mwana akatanga. But amuntu akamusungu appreciate. Kuti vanhu vese vana baba neeveryone vese vari kuuya kubatsira imi. Because imi ndimi nemwana akaita sei? Akapara mhosva. Saka vanhu vese ava you should be happy. Kuti hama dzangu dziri willing kuita sei? Kundibatsira kuti tigadzise chinhu. But don't take advantage of this thing. Kuti musolve personal issue. No, ndozvandikura mberi. Ndosaka ndati, guys, tikudhira ne1 issue. When I'm saying tikudhira ne1 issue, I'm not saying kuti hapata solution. Dude, as long as chakanangana ne1 issue, that thing will be said. Because in root cause analysis iri kuitwa. In root cause analysis iri kuitwa nesvikiro. Anditi kuti chinhu chakatangira chasvika papi? Apa ndipo chakatangira. Asi nyaya yatadhira ndichi anditi solution iri kupiwa kuti panyaya ichi chandiri kuramba ndechekuti musi uyu auya anditi svikiro rauya rapo ise ndekubvunza kuti tisumudzire ichi svikiro mutonga kuti gare gore rakati Bambo Stanislas wakasongorasa madota paseri pekicheni yamai so tiziwo svikiro zvainewei akamuna zvito hazvisinei nenyaya yamafambira. Tiri nyaya yamafambira ndekuti mwana wakashaisha chii maoko. Tikuziva kuti kushaisha kwakaita mwana maoko tabvumirana kuti mwana akashaisha chii maoko. Asi tizivo kuti kwakuri kushaisha kwekudhakwa here, kwakuri kushaisha kwechi, kana kuti panewo zvimwe zviri kuseri kwechi kweteputeko. Muhamatauri nyaya yadi ndoyedu. Saka inu yamuyepi kuti nyaya yaita sei ndopatasvika. Taakumirira anzana konfirmai mira yanyu panze pichana mukonfirmai. Yes, chikonfirmai mukomana akutouya. Mira yanyu muri panze apa. Muhamatopinda. Muhamatopinda. Hapana ubuswa mushonga, hapana kukurorenda mugara kuti hapana kuti hapana nyora hakuna. Kugara basi. Ande mira yanyu panze.